kuchema kubatsiri. I know kuti vanoita vari kuchema kubatsiri. Kuchema uri mu-UK cha. Usachema uri mu-UK wangu. Wakadobuda kuAfrica. Pakaipa. Saka unangana shamwari kana mwakana chi. Ndinongori matsumuswana. Saka vasikosa kana kupowa komodition. Ndiyo akatofanana nini akatomirwa nyaya dzakewo. Saka ndava bvumisi kugara navanhu vakawanda nguva yakareba. Okay. Saka ndo nyaya inenge ichinetsa. Alright. Hi guys, hello guys, ndisherewo live kamushedze live womutegane womushe live. Mutegane mushe live. Tegane mushe live guys, tegane. Yes bamnini murisei. Murisei na bamnini, how are you? Guys, pane nyaya iri panapa pakatiri kuda kuti tionesane tibatsirane. Mutipe rubatsiro. Andichika. Kuyaiwo mutipe rubatsiro paita nyaya panapa. Yes kani mwana wangu uyu. Kune mwana wangu uyu ari kuku. Inini apa mwana wangu taigona kukubatsira, but I don't know you that much my sister kuti ndikunze mwana wangu ari vulnerable. Antoda yewo but ari vulnerable. Iwe. Ndati mwana wangu uyu andotarewa ndi WhatsApp. I would be very much happy ndikazati ane munhu ari kumuitira everything. But I don't know you that much ukuthi nditi because she's vulnerable. But it's just your word of mouth. She's very vulnerable. Saka ndine chida kuti zvakuti ane munhu ari kumuchengeta ari kumuitira everything. Nguva yakanaka achidya, nguva yakakwana, achita sei, achita kambana, you know, and something that will have to be discussed naye before anything else. Right guys, muri say Masquera say guys. Hi Matilda, how are you? Guys, muri right here guys. Sorry nago kujumai. Sisimeli being sisimeli munongo sivao. Sisimeli being sisimeli. Calling guys. Calling. Haine ikuti ndiri ku Africa, team Africa mninge mshikuru ku Africa, chiriko kuno ku UK zviriko. Okay, I got a call from a fellow sister wandina ipanapa, but I'm just gonna protect her because yes Barbara, because aripa hide antika aripa hide, so andikwaso ndimuburitse. Let's protect her. She's sitting at the back. You might hear the voice pandinenge ndakanganisa kuti yes my chang, pandinenge ndakanganisa kuti nditaure, she might correct me from the back antika, but aripo panapa. So andifonera ndakambosangana naye one day tichifamba, and then she saw me akandiziva akamhanya akauya akati ndakuziva aichichi tikangomurisanawo tikatodarikawo andimuona. So akangonditi nhamba yenyu ndobva ndangomupa zvokuti munoziva ndobva ndangomupa. Panguva ndakatozviona kuti she wanted to say some things, but inini wacho ndandiri busy. Hanimona halo uzondifonera nhamba yangu ndakupa imwe yaya guys, ndobva ndadarika anditika. So semuna ndakapa nhamba azondifonera, ndandiri kwana ndiriwo kure uko, andibvunza kuti zvikoro zvavhugwa guys. Masikuru mungoziva kuti mbeva dzadze kudla chichizoda kuti dzigodla tichinda kuchikoro zvima breakfast nechichi. Aiwa mbeva imwe iri panapa kutonditarisa, usanditarisa kumbeva but chokwadi. Saka ndobva andifonera hestendai. Saka andifonera kudaro ndobva ati ndisimela akachitochema, ndokumbira kumututora mukadzi mukuru panapa, ndokumbira kuti ndikuonei. Ndikona ndiri kwacho ndikati kwakanaka. Zvikanzi atangesa mameseji kuWhatsApp. Ndobva atira kufona, but foni yangu manje ndanichidriver saka yanga iri pasilent ndakuzviona. Ndikati kwakanaka because ndatokuvhunduka nekuti nhamba handisi kuiziva, pasa mameseji, pasa maWhatsApp message, pasa madirect messages. Ndikati ndiani? Zvikanzi ndikakuzaisa muchaziva ndakasangana nemi, ndobva tanga kuzvirondedzera. Ndobva ndati mezvo ndakasangana nawo akati wandini anyway uri kupi? Ndobva ati nditori kuno, ndobva tari kwangari. Ndobva ndamuti ngatisanganewo right pakati panowe pandazoya panapa. Ndobva asvika paya ndatowa natomira. Ndobva ndati wakapfeka chii? Ndobva ndionesa, ndobva ndati uya. Ndobva auya. Right, auya panapa ari kundudza munyaya. Saka ndokumbira rubatsiro rwenyu guys. Nyaya yake ndichazama kuinarisa semanaritiro aita. Hamunoti ndichazogona iri my sister. Pandinenge ndati tsvedzei unotopindira nditi tikutsvaga rubatsiro panapa.
right. Saka musikana uyu mwana wedu wokumusha kwedu anditika asi ndevana vave vakakura vane vabereki vakakura vari mazezuru handi munoziva. Saka mazezuru akawanda akatama akaenda nogara kuBotswana munoziva. Saka mwana wemukadzi yakakurira kuBotswana handitika. Saka akurira kuBotswana angoitawo mapepe ekuBotswana. Aitawo mapepe ekuBotswana ndokubva angodedzai DQ guys. Ndiye umwe DQ ndiye umwe muzezuru Botswana UK. Nditegerewo DQ guys. DQ might be able to help on the situation. Nditegerewo DQ. Saka akakurira kuBotswana vaita passport yake kuBotswana mapepe yake kuBotswana. Hanti munozati kuya kuUK kunoku kana une passport yake kuBotswana haudi visa. Hani mozviziya. You don't need thank you Sylvia anga arimo mucomment section akanyarara abva asvika. Sylvia ndine mwe wako panapa ndine munin'ina kona mukoma I don't know ari kuda help toda kuti batsirewo panyaya ishi kana une passport yekuBotswana kuya kuno kuUK you don't need a visa unongouya. Saka nyaya iyi yakamira yakadai. Kune couple Nigerian nemuzimba mukadzi muzimba murume Nigerian vakaita reach out 2018 kuBotswana kune vana vari kuBotswana uko. Ndofunga ndopanga pachangotanga zvinhu zvemacare kuchiridza vachipiwa malicense nechichichi handimaona but zvemaCOS kumaside remaZimbabwe zvasvasa zvasvika handimaona. Saka aka approacha one person kuBotswana uko aka approachawo ushu mukadzi uyu zvikanzi iwe pane vanhu vari kuvandi approacha vachiti vari kuda vanhu vanouya kuzoshanda kuUK handitika ndokuBotswana kwandiri kutaura ikoko zvikanzi uyu akati zvikanzi kwanzi kuUK kuri kudiwa vanhu vanoshanda handiona uyu akati kuUK toda zvikanzi alright kwaitite chigurupu ndibva vaita chigurupu chavo chevanhu 5-10 vamuri vangani 5 vaita chigurupu chavo chevanhu 5 handika bva paita mukadzi akasvika ipapo mukadzi muzimba uyu ndobva ati inini ndiri kuda vanhu muende kunoshanda muchabasa recare kuUK handika ndichakukoresai mari yame muchikora 2000 per week. Vari kubva kuAfrica navazivi maCOS nyaya dzasadza kurumbira muri kuziva nguva yachona. Saka nechikupa 2000 per week muri 5 kudaro handika. Saka toenda kubasa nditi avaona mumwe muzimba handika vafara vakati zvibo akati ndikuenda nemi zvikanzi pakanaka chirongedzai musatakura hembe mutakura tubhegi tonchidiki diki tokuti ndinde nemi zvese zviriko ndondowari ava ndokutakura tubhegi totudukuduku tuya vari 5 chekudzoka vakaita musokuti vakwire vainde kuairport kuyakuya mukadzi yakasvika akavakwidza mudege akati ine handishaindi kwai chakatomboshamisa kuti hachaindi nemhaka yei kwai akati nda kuenda kuZimbabwe handichakwanisa kuti ndinde nemi asi ndai kune vanhu ngavagarirai kumberi ndobva vakwidza mudege matiketi ndabvunza kuti makatengera matiketi zvikadzi matiketi takatengerwa ndobva vakwira mudege iya vakwira mudege iya muone zvinhu zvinoitika munyika umu guys zvate chifunga kuti ifirimu iriko guys handimaona ndobva vakwidzwa mudege kwavo kuBotswana kwakapinda zvakanaka havana kubvunzwa. Yesu lulu mwanangu kosapati iriko nguvai ndoda topedza sikuru antiuye kupati zvikanzi vakwira kuBotswana kwakayambva vakwira zvakanaka havana kubvunzwa. Vachinosvika kuHeathrow airport ndobva vanzi muri kuindepi pau5 hwavo papane hwana anogonotaura chirungu handimaona haimuzati mabasa esu rainzi vana chikorere guys. Saka vashoma nenge vachigonotaura chirungu asi pane hwana akanga ari apa akati ndogonotaura chirungu asi chakaza nomuvhara asvika paHeathrow because paHeathrow musi wa14 ora ndozoti remind musi wa14 sorry lulu sorry ndakumhanya ne14 yako yawanyora vasvika kuHeathrow uya anogona taura chirungu yaya ndobva abvunzwa kuti muri kuenda kupi handimaona ndobva ati vataura tikuenda mukupi handika zvikanzi no ndobva vabatwa ndobva vaiswa mune chimwe chirumu handiti vaiswa mune chimwe chirumu musikana uyu anzi vadzumbuza uyu anoti ndatadza kunzwa chirungu kuti kwanzi kudira ndakunyatsokuisisa handimaona saka vapinda muchirumu chachiya handika ndobva vakwanisa kufonera DQ aiwa DQ angara kuUK zvega isangara kuEurope ndobva vakwanisa kufonera ndobva vakwanisa kufonera munhu uya murume uya wavaikomuniketa naye murume ari kuzviti murume mukadzi uya asara aenda kuZimbabwe ndobva vamufonera ndobva tichinjai statement renyu musataura kuti muri kuya kubasa taura kuti muri kuenda kufuneral handimaona ndobva vasobvunzwa kwa mangwana kuti muri kuenda ndobva tikuenda kufuneral handimaona ndobva vambonetsanetsa zvibva zvambonetsanetsa but vakazoregedzwa bva wapinda saka varegedzwa vapinda kudaro ndobva vauya ndobva murume yavatora ndobva vagamuchira ndobva aenda navo ndobva atanga kuvashandisa manje. Saka apa pandiri kutaura zvaandaudzwa guys handika zvaandiudza ndichandiri kukuudzai
dzinogona kuve chokwadi, chinogona kuve nhema. Andimaona asi nditaura zvinhu zvaandiudza kuitira chitibatsirane panapa. Ari kuti iye vakasvika vakaiswa kukeya kwavaishanda. Kukeya uku vanenge vaiti nokuti nditaura kwavari kuita inenge domiciliary because aiti vaibuda mba na5 6 5 vachidzoka kuma11 usiku. Ari kuti panguva yelunch vanga vasingabvumidzi kudya kana kuti ini vangogara kana pavanogara ipapapo mamuna bosi andi ndiyo maifamba naye bosi ongobuda oenda kunodya kuofisi iyo vakagara muno muuk iyo vasiya vari kana zvichitagona nditofungwa chingano guys zviri kuitika zvinizvi ivo vosiya vagara mukapakise muno matiri munomu ivo vodi vonzi obuda bosi onodya odzoka ovaendesa house to house. Vanhu ava vakashanda, hakuna salary yakapinda, hakuna mari yakauya. Maigarepi? Maigariswa sei? Like maigara pakadii? Taigara pakawanda paino mwana murume. Maigariswa makasangana varume nevakadzi? Iri one room? Iri imba chaiyo. Mama kapa one bedroom yake? Saka pausiku pakudya maita sei? Taitodya zvinhu zvasara zvasiona vanenge vari kwayo kana kuti iwo tigere chikafu. Saka mbukuti papane vamwe vanga vagara varipo vagara pamba apa vanga ari marudzi varume mazimba iwo varume vaiko kunyika dzavo kokunzi Nigeria. Saka vaiti kana vakadya chikafu chavo chavanenge vasiya ndochomupuwa imi mochidya muvati wow kuseni momuka monzi ndai kubasa. Saka makaita mwedzi mingani muchishanda musina kupiwa masalari? Ndakagara inenge yakati 4-5 months muripo but umwe angatotiza umwe akabva maybe 2 months here right. Saka kuri kunzi umwe pachikwata chavakauya nacho ichi umwe wacho ndofunga kuti akawanawo mukana mukoto kana takanga nehama here akabva atiza pa2nd month ivo ndobva vasara antika asara iye anoti ndakachovha ndofunga kuma 5-6 months 2018. Imbomirai munzwe guys, imbomirai tichasvika patiri kuda help maitinoye kana asina pekugara ngauye kumba kwangu. Exactly, thank you. Handimaona ndoona ka ungochivhaira panapa kwai uya ugare kumba kwangu nomwe wako muzezuru usacheme kuchema akubetseri chega kuramba uchichema handitiwo tonati wakubatsigwa usacheme kuchema akubatsiri chipukuta misodzi yako help yauya chirega kuchema ngaive misodzi yekufara kwete misodzi yekuchema zvimwe zvinhu chirege ngaive misodzi yekufara right. Saka zvadaro paya handitika aona kuti hapana chiri kubuda akazotiza animaona atiza ndobva anoskwatawo pamwe pakanokwata kutoita street kid chaiyo aita street kid zita ndichakudza kusera ndikwanisi ndichaure pano nokuti kwaakatiza uko aya handika vari kumutsvaga because akaita street kid aita street kid mustreet umu ndobva azoona kuti achitaura naumwe akati vamwe vakamuti ndonosika ndobva aenda kunosika animaona aenda kunosika akabva azoenda kunotaura chokwadi kuyako kunosika kuya handimaona pakutaura chokwadi apa mapurisa akabva ave involved human trafficking yakaitwa apa guys human trafficking remember yakatoitwa apa saka mapurisa akabva apinda ave involved saka yabva ita police case vanhu vanobva vatanga kutsvagwa hanomunoona vanhu vatanga kutsvagwa kudai vawanikwa ndokubva vabatwa ndokubva vasungwa ndokubva license yakanselewa kambani ndobva yavharwa 2018. isinofunga kuti zvinhu zvokuvharwa kwamakambani ndizvamanje manje izvi zvakatanga kudhara guys 2018 pazvakaitika ndobva kambani yavharwa kudaro handimaona ndokubva iye aenda kunosika muri kuona aenda kunosika akasitika kustori yake handikuda vanoda mastories here kumasylum center uko ndobva aramba akadini akasitika pastori yake handiti aramba akasitika pastori yake kwai tinopiwa malawyers here something like that undicorrecte pane ndakanganza ndobva apiwa lawyer kudaro hesisimiki apiwa lawyer kudaro ndobva vagadzira nyaya here inoenda kukoti here ameni vagadzira nyaya enda kukoti iyoyo yake iyoyo yatiri kutaura panapa kwanza I've heard the story but was not sure kuti vanhu vacho ndivanani. Thank you, she's one of them right. Saka vagadzira story ndobva vaenda kukoti ka1 here ndobva koti kwai kuda zvinorambwa here koti ndobva yaramba ndobva maenda ka2 futi handi kechi2 mbva zvarambwa saka vakazenge vamubvisa paasylum center papaya vamupa imba kunoende kwari kugara handiti saka izvozvi wapinda mukoti kechi3 zvarambwa
same nyaya iri kurambwa. I think kurambwa kwayo ndekwekuti vanhu ava handichazoziva guys, ndopatoda kuti tibatsira kuti oita sei, because as it is right now she's desperate and haana kugara. Why? Because apiwa email, ndine email panapa yapiwa yatumirwa yekunzi abude mumba imomo mari kugara, because akari kuvaudza kuti ndikupiwa mathreats nevanhu ava vari kunditsvaga, vari kudi vakavharwa kambani, vari kuti tipe maemails achona, mameseji kana maaudios kana chipa aripiwa mathreats, haana muri kuona. Saka let's just say tikutaura pachedu guys, as a family, a Zimbabwean family, let's just say hapana kam3 tena, but she used that opportunity kuti akwanise kuwana asylum. But now vari kuda proof dololo. Saka vasvika pakuona kuti 3 times achinzi proof yasvika pakukandwa panze. Saka imba asylum seeking achigereya anzi ngachibuda. Saka lawyer amuti gadzira imwe nyaya guys, tinoipresenta imwe nyaya. Saka now ini papo ndati ina handizivi zvinoita here guys, because system handiatovemo here, record rake system handirimo. Nyaya yakaenda naye pekutanga handiti itoriko here, akazochinja imwe nyaya, hazvipikiwe here musystem kuti paka akati wakambouya nenyaya yakati ko zvino wachinja nyaya ndilo yadaro. Saka ari kuti ina handichazondoita sei, haana pekugara, haana kana chii, handimaona proof toita here ma3 SMS. Ndiri kuona sekuti Lulu is too late now. Madates UK wangu saka ngani uri munhu mu UK Lulu, madates pazvichauya manhikikiri aya manje, iye atopiwa nhikikiri email kudhara, vanomubata. Plus I'm thinking kuti musystem ka zvinenge zvirimo ini. Okay, hanzi Ed, she can change her story. All right, ndo help yatiri kutsvaga iyi, handiona kuti wakuchibatsirwa nevakaitawo izvozvo. Saka ambenga ndikati no, hanzi getirogadzirwa, kana richigona kugadzirwa guys tisere kumasure, but we are dealing with the UK guys. Ndofunga lawyer rakapiwa, andimaona lawyer rakapiwa kana kuti pavakanotaura nyaya yavo haina kunyatso, handizivi kuti vakaitaura sei, because pa human trafficking papa ifanga kunga kapiwa mapepa guys. Lawyer lawyer ndiwe mahara, vanobhadhira chiwane mari because they can't work ka. Saka anga apiwa chipepa, anga last week before email ya receiver anga apiwa chipepa chakanzi right to work chachia, handimaona right to work yaye anga apiwa. Saka now kuti atsvage basa, but now achinzi buda, hazvimu affect here kuti atsvage basa right to work iyi, anokwanisa here kushanda iye achitoburiswa muzvinhu zveasylum izvi. Okay, pane ari kuda kukwira, tibatsirikwe. Thank you Neva. Neva, buda palive udzoke, buda palive udzoke, buda palive udzoke. Yes chichi, aiwa, don't worry, we are okay. Hanzi UK don't change stories, they record. Ndo pandafunga ipapo kuti panonetsa avarekodi here. Hanzi mu UK hamuchina free legal advice, mamuchibhadhira malawyers, hanzi iriko free, vari kuitirwa free, vari kuitirwa free. Mira tinzwe kune uyu ari kujoina. Let's hear from ari kujoina. Handizivi guys, yeah. Hi my sister, how are you? Hi Smelly, how are you? Did I say thank you for coming? Tell us, Todi. Number one, Smelly, nyaya kubikira evidence, and that one can be a bit tricky, right? It can loosen things. This is UK. But on the case of changing story, that one is doable. Why am I saying that? Depend on you know the little bit they had when you're narrating the story, and there were police involved, human trafficking. Human trafficking comes with what? It comes with duress, and saka ndakamanikidzwa, ndaithreatenwa, ndaudzwa kuti ndinouraiwa, zvese zvandakataura, zvese zvandaitaura, ndaitaura ndichinzi ndakaudzwa kuti taura zvakati wakasataura zvakati tinokuuraya, handiti. Saka when I said my story the first time, I was not in the right state of mind, I was stressed, I was not myself, I always, I was having nightmares thinking these people will come after me. I'm very scared of these people.
akazochinja For story second second time. time. Second time Haana second time. Akastika nestory yo second time, akastika nestory yo third time because nevazoramba. aiwa. I didn't know I could change my story. I thought if I change my story the second time, I'll be seen as a liar. I'll be seen Hanzi, you can as a still stick liar. to that story. Andika, Exactly. unokwanisa kuchinja story. Waudza kuti pekutanga, andika panakataura nyaya. Ndanga ndichithreatenwa, ndida kuurayiwa. Saka mental health yangu yanga isamira zvakanaka. That's why ndakaramba ndakastika nestory yakanga vandudzwa kuti nditaure. Andika. Saka ndafunga kuti ndaitya ndikazokudza ndikasara chokwadi chacho chakavhimba second story. Ndinogona kuurayiwa nevanhu because are dangerous. Ndafunga kuti ndokwanisa kutaura chokwadi. But now ndakungochipira kuti chezvo zvaiita. Second time apa ndakatya kuti nditaure because ndanchitya kuti no one will believe me sezvo ndagara ndataura imwe story iyi sisimeli haisimbori nyaya. I was not, especially pane kuti pane human trafficking, especially there are police, especially there's some sort of evidence kuti this person was under duress, especially there's some sort of abuse there. We are right uyu anongoti pandakapinda ndasingatomboziva anything ndaiudzwa zvokutaura ndaitya. I was scared for my life. I was not thinking straight. I didn't know what day it was of the week. I didn't know kuti ndiri kuenda kupi. ndaingotyira upenyu hwangu. Kechi 2, I didn't know how far those people were. I was not even convinced because vakandiudza kuti vane maconnection nemapurisa. I didn't know kuti vachabuda here kana vakabasa. Saka ndaingoramba nestory iyoyo. But now after being around the community with right advice, with advice from other people, I'm ready to tell my story. Because you can't be penalized kuti you were scared. You can't be penalized kuti you're not in the right state of mind. You can't be penalized because for sure there is this thing kuti munhu human traffickers smeli anokuitisa zvaanoda unongoti donzo nemunhu so kuti left right anditi but anofanira kutomira ipapo now kuti alright, now that you are changing your story, now she needs to be careful kuti I'm changing my story anditi what am I changing my story to. Now she needs a proper story now because she won't have any other chance to change your story again. Does that make sense? She now needs a proper story. Inongoti guy isina maloophole. The questions that she needs to ask herself, we need to ask probably ndekuti munhu uyu since 2018 to now, it's about 7 years anditi, does she have right of family? What has she done while she was in the UK? Ane mwana here, things like that. Health yake, did she incur any mental health issues? Chichichi tundu akadaro twese, you combine all those things, they will help her case. Now the lawyer just has to look at kuti upenyu hwake since then hwakamira sei, what is there around her that can support nyaya yacho, whatever story she chooses kuti ndikufamba nestory yakadai. Clever. She needs to be clever or pick a story that is going to be advantageous to her. Quite a story now that doesn't make sense. She can't pick something. I'll give you an example. She's already in the UK. She can't start talking about politics. Yowamu UK already has sense. Saka she needs something chinoenderana nezvaari nepaari, that's going to help her. Not chatora long time or scrutinizer. Just try and find something chisina loopholes akawanda sis Mary, that obviously based on munhu anomuziva, where she's going to be open kuti okay ndakagara ndakadai, then to be easy kuziva kuti alright, story that she can use ndeyakadai. Ziya ndinoda kuedha maybe probably DQ since mwana munin'ina wake uyu vanogona kuti DQ zvoda kuti ngauye kumba, maybe probably she can help ye kuti zvofamba sei poitwa sei, but I think zvamuri kutaura it makes sense. Sterek because you see, like maybe with somebody with DQ with obvious experience being here in the UK, unogara nemwe wako pasi munenge makutaurana on a one-to-one. Did you even human trafficking smelly, there are other things that happen. Munhu anenge asiri free, my sister, to tell you pamwe ndakamborepwawo, pamwe ndakaitwa sexual harassment tisina kurepwa, pamwe ndakadhonzwa zamu chichi, all those things handikuona. That's emotionally stressing you munhu. Saka unenge wakuzvinyora wakudetaila zvese. Pamwe taigezeswa tisina dignity, taingogezeswa po tichinyora zvese. Pacho uye akatibatsira ndichagoziva. I don't want to mislead you guys. Zvozobuda that's all that's all I can
say Sismeli, best wishes to her. You know, Mhm. as well, home office Amen. it's just where some people just get out like some people Mhm. it becomes harder, but she just needs to find a story that will make sense. Not to end Mhm. you know what I mean? Mhm. Asanonke story kuti ai iyi ndo iri kuwinisa vanhu mazuva ano but Mhm. isingaenderani naye ndo chete zvandiri kutaura, but yes she can change a story on story yake Mhm. what she went through. She's got a chance of changing that story if it's not working. I don't Hauna think green lawyer here button. no lawyer I told her kuti The change a story. Africa Afro music. Hauna green button. You don't have a green button at all. DQ. Hautora right yauya ne green button. Pa. Yeah, Yeah, all pakaita my right, sister. thanks Thank so you very much much. sis Mary. Thank you, my sister. Thank you. You're doing for everybody. What's going on? I'm trying to aid you. Yeah. Kabvita mwana neBritish. Oh, pane mwana otora master ticket. Mune boyfriend my sister. Hauna beta boyfriend mune. Wakagurikiwa. Mama wana murungu. Munhu mutema. Hapana nisa vanhu vatema. Munhu mutema chakazvarwa munhu. Angane property dzake. Zvava mapinda wa network ndio iri kunetsa panapa ne guys. Can you put me data from here too? Saka kadi akazodii munhu wacho. kufasta kunamata zviruva vachingoenda kusama Shame. Hanzi nomwe kana zvaipisa rasa passport. Anoenda sei asina passport? pakupiwa kaitora kare Chakatogwa. vanotora muchiri kutanga panogadzirisa Paunocha asylum vanotora nikikiri. Kwai passport yakatogwa mai mwana saka vakatomumirira vanayo. Saka vanenge vachitora kubhadharira matiketi. ndakambona patsamba yekutanga vakambotaura izvozvo Kuti chekutengera tiketi. Havarikuda kutoinda chako chako. Saka tsamba yakamboya futi ichiti tokutengera tiketi. Havarikuda kutoinda. Vanhu vanoda kutoinda. Iri kuramba. DQ foni yako ndaitadza network kuda ndeyangu kuda ndeyako chichichiitika. vanoita nyaya mbiri tinotudza zvipo DQ fona chazvekufona. Fona ipa namba dzangu dzedze fona. kuti unogadzirisa here patsva kana kuti sei kana usingagadzirisi tokuwa maadvice wekuti utenge Ya pakaipa. Okay guys, kune vanhu vari kundiringa kuseri. I know kuti you are coming from the place of love and blah blah. Kuti hanzi musa advisa munhu pa live anenge asiri musystem. I am not advising anybody. I brought the stories here so that those who have been in that situation can help you. But what I do, I'm just a platform. I don't advise anyone. I just bring the story to people. That's what I do. Guys, I did not advise here anything. I don't advise here anything. I'm just a platform that is used by anyone when they are in problems or in troubles. So I bring the story to people. Hi, dear. Hi, dear. Hi, this is Mela Morrissey. Musha, what do you say? Voice again, Thomas. I can't say your name for no papa, Damas, or Gawi, but the interest will sort out.
Alright. Andikuzvinzwa. Taure XRM. Rega ndimpe phone mutaure naye, rega ndibvise phone. Mina ndibvise paloud mutaure, ndimpe phone mutaure. Mina ndibvise phone paloud. Oh. So guys, ndangoti muzive kuti I'm not advising anybody. Inini, I'm just here on live. I just we cannot let one of our own people suffer, even in UK, because we are told you don't do this. No, we just I bring the story to people, and people will say their views, and it's up to you to decide what she wants. Mine is to facilitate just a platform. Simple. That's what I do. Chega kuchema. Gaya chema kuti achikuita evidence. Gaya chema pafoni papo zvite evidence. Chema stereki. Kana vanoda kutora live zedu dzichinda ndizvo kuti anga itochema. Mental health yake haina kumira mushe. Haina kumira mushe, guys. She's not okay. This lady wants to kill herself, guys. This is not right. Yes, I can hear you now. Ndukunza. Musivaka. Mwari vakanaka shu. All right, sharp. Look when left. Sorted. And life yeah, you know, share Lulu, share. You can share. You can share. Don't ever go to man, Nikiki, kudiwa kani wana ningwenda no report akatongo tora live hiyo itoti live yedu wega itikuvigire izwa ridzwa muone kuti tinongopa platform. We do tine moyo, we give platform. Hatiite zvoutsinye zvokuti kwai tinotora chidini. No. Right, guys, I think it's sorted. First step, I think pekugara pavepo munhu uyu dik itori hama ya DQ. Pavaudza mazita apa abvatanga kuchema because awana DQ aitsvaga munhu ushu. Audzwa kunzi munhu akaenda kuUK. Aitotsvaga hama yake achatauri zita. Vava kutotaura nemazita avo ekumba panapa. Ndakateerera apa. Saka ndosaka ari kuchema awana hama yake. Saka DQ will take over from here, guys. Thank you very much, guys, nekuresponda fast. Thank you. Ndo chinoti isusu maZimbabwe toziva kuti UK ine mutemo, guys, zvakanaka chose, asi isu tiri vanhu, guys. Before UK we are people, guys. We are people. Inini hangu kunzi ndaenda kumba ndadzosegwa kumba ndichisegwa chinhu chakanaka, aiwa ndinoenda gladly. Ndinoenda with a happy smile, with a happy face, with a smile from here to here kuti ndichienda, because inside of me ndaenda chinhu chakanaka that God will always remember. Kumba kwagara kumusha kwangu ndongoinda hangu ndingarambira munyika mavanhu. Kana zvasvika ndongoinda. Animaona. So thank you guys nekuuya kwenyu kwamaita. DQ ihama yacho. Saka ochinda kwa DQ tochirega ndiorganize tione kuti anoenda sei kwa DQ, then vachatangira ipapo kana pane zvimwe zvavanenge vachida kuzotsvaga rubatsiro nazvo. I believe kuti anoziva DQ knows what to do and at least akuenda nogara mumba kwehama yake, that's fine. So guys, maona kakuti yo part A1, the power of social media. Mazvionaka, the power of social media. The power of social media. Maionaka. Thank you, DQ. Deyanga rumwe munhu mu UK antaura kuti oh, anotowanda mu UK muno kuti mutoro nkuuya kumba kwomunhu kuita 2 days 1 vanhu vasingagari mumba imomo vanenge votopopota vari kuzhe kuti kugarira mumba nguva yarebesa vari kumba kwomunhu varimo vasingapopoti. Chiimagina kuwatsimo kutozotora munhu kuti uya kumba. Thank you, DQ, nemwoyo wako. Ramba wakadaro. Atimiri, guys, tinoenda takaenda chakanaka tinoita hanzi ukaita chakanaka wazviitira. Ukaita chakaipa ipapa zvandatoita izvo zvisvika. I did it for myself. And God has rewarded me. God has seen it all. Andichimaona. So zvimwe zvokuti kwaitohla edu kuti tinoita chirespecta mutemo yavo, but kana zvaomesesa aiwa inini I'll take a bullet for munhu, guys. Chokwadi chakanaka atisedi chinyepurana nokuti kwatakabva tinokuziva. Kwatakabva tinokuziva. So guys, maita basa guys, chega ndione kuti my sister kumba kwako from here utono kudropa kuti ndi kwacho kwari kunzobuda tuchofamba sei? Yeah, Tukusati ndekupi? tabuda so.
okay, ndichaindise postcode. So guys, ndakuda kuti ndite postcode ndedi musati mandilona. All right. Guta kueda ndikuramba diki wenizo chikuramba ini but zvandina zvinhu zvinodifrosta manje tagarisa muno mune zvinhu zvinodifrosta zvakasimba zviri mwandi zvinhu zvatingonewa unoenda nebhazi kana unofamba netsoka ndogona kufamba netsoka padhuze padhuze wamboya ne ndauya netsoka because ndaichimhanyira muchitimoto padhuze saka padhuze kana uya netsoka netime yatafonera naye saka bhazi rotora time saka padhuze because ndikutofunga kuti maprivate aya mune chinhu zvinomeutawo ndasvika zvamvura nditozoya rimwe day wondifonera Saturday unenge right Saturday unenge chitei saka ndikupati Saturday umbobvisa mufungwa handi aurambidzwi ndapati unorambidzwa kuenda kumapati here guys aurambidzwi unotofamba nemunhu anenge achipisa usingazivika unofamba nemunhu anenge achipisa saka Saturday. Hello, yes DQ. All right. Nice. Maita Basa, I've been looking for her. I think around 2019. Kuti vakauya, and the story yamataura ndo story yandakanzwa is very accurate. And quite many photos avo vari pa-airport, stuff like that, vari 5. Ndikamutsvaga munhu iyeye, ndikamutsvaga ndikatozosvika pakuita give up. Ndichibvunzawo vamwe vedu hamuna kumbonzwawo here kuti ningi ari kupi, vedu hamuna kumbonzwawo here kuti ningi ari kupi. Ndandichimutsvaga zvisingaiti, ndandichimutsvaga. Maita Basa, thank you so much. Uya neighbor, uya guys, thank you very much. Silvia ndikufonera ndimbotanga ndataura naye ndikandimbomubvisa pfungwa dzake tine kapati katina Saturday ndikanditi naye ambonobvisa pfungwa dzake anongofarawo navamudzokera ake achironga kuuya tozoronga kuti kwanzi ubude by Muswani Muswa 11 hanzi ari kuuya anofunga kubuda by Muswa 11 saka anogona anytime 11 kana before unobuda anytime unomboinja kune zvakadini kune kwauri haukwanisi kuzomutora here andikwanisa ndokurwara ukwira train andisonzwa kana basi ndirikumba ngatouya chikafu chakazara chinda kuziya kwari togwara unopepa sisi rako unozovuya after party nesanti kana mandi anditi unorongedza zvake zvakarongedzwa kare zvakawanda vangaita chingotenga zvinhu ndakawana mari dzavo wakatenga chii property no not property tuntu wako mabhegi akawanda zvekuita mangani pakaipa anoda mota shamwari munhu anoda mota hanzi ndaimbotengawo mapoto angu tuntu wangu chidiki Peterborough iwo uripi yaumutore padhabhi panext door apa andikwanisi kuzomutora sesimeki ndikunzwa musana negumbo rangu riri tombotika manje poitwa seisha mampirisa ndokumwa ndibvonzo drive unondisira petro ndo yangu naye but mabhegi 3 nemutundu yose toko inogokwana paimomo ande munongodhiropa muona zvangu mukomferi munondidhiropa endai munomudhiropa first muone zvinhu zvake ndine zvinhu zvinomeuta DQ ndagarisa nguva vaipanapa ndibva zvinhu zvevanaka zvekuindisa kuchikoro handi zvikoro zvavhugwa mune ndatodzoka ndikatopinda mugesa ndikapinda mutaundi zvindinazvo akatoona akatogara nesaiti izvozvi zvona nchitai kungoavoida ndaigona kuzozviona ndozviona Saturday ndozviona Saturday ndichamudhiropa Saturday ndopandozviona ndozviona Saturday ndozokuudza ora ishapa ari padhabhi apa patingoti munhu ari kugwara akwanisi kumutora akwanisi hanzi ndasiye mabhegi mbakonye hakuna ndombomaisa pai dzimba dzenzekuno dzedzenaisokobva itudukuduku tokadai tokana chitodhumana mupasaji china kutele totodhumana kuti mbosodeda kuiwa ndipinde kumanoda kubvunza saka pane waungachitibatsira like support worker ndangobva ndisina kuvaudza aiwa unofa kuvaudza unofa kuoneka ndanda kunzwisai saka ndienda kuita sei unooneka ka unofa kumufondera mudza kuti ndakareceiva email
Vanoziya zvese. Saka ndiri kubuda ndakuenda kudhabhi, but I don't think it's wise now to give nokuti unenge wa illegal ka munyika. I don't think it's advice. Handizivi hangu, handifungi kuti zviri right kuti uzopa maadress kudi. I don't know. Yeah. I think so. So ndoenda ku Saturday ndototara pa WhatsApp. Totora pa WhatsApp Saturday ndikiri poko mutauni muno muchakupa postcode wosvika ipapo andika unosvika ipapo panikikira apo. Alright, chiripo. Saka pamba point ondifoma nero unogona ndifonera andikati cheka ndimai ndofunga kubhutu kwangu kove message dzoga dzoga. Alright. Tagarisa tiri panapa. Alright, chiripo. Okay. Alright, bye bye. Guys, zvakaoma. But at least it's solved, guys. And Afara, at least she's sorted. She's sorted, guys. At least she's sorted, guys. At least now she's sorted. Anokwanza akuenda kwa DQ. Ndoko chinda. Munoona wokuti wotangira papi koko. Anti maona. Munoona wokuti wotangira papi koko. I'm happy because guys, uri ku foreign land hauna kana hama, hauna kana shamwara, hauna kana chime mwana, hauna kana munhu memwana ongoinda buda mumba imomo udzokera mu street kunoita street kid. Ndichamupa pa WhatsApp, ndichakupa namba yake iyoyo DQ. Udzokera kunoita street kid guys, azvibudi guys. Pamberi paMwari. Azvibudi. Udzokera unotanga kunoti wani kunoita guys azvibudi. Tinganyepa. Ningwanzi buda uinde kudini kukurisa tukaburiswa ku South Africa kunzi buda uinde unongoti machoma akawana sha naiwe dumepi tigarimboende zosquasha mpaka uka 1 day 2 days ukadzinga kwasala yeku South Africa unosquasha nairune garimboshika kudzini kuno unoindepi nai munonanga kunani unonanga kunani yes my rice unonanga kunani aiwa waita zvakanaka diki muno munoziva vanhu vachitiza vanhu hama dzavo muno mune kuesei vanhu vanotiza hama dzavo vanhu havadi vanhu kudzimba dzavo vanhu havadi vanhu kudzimba dzavo vanhu vanotiza havadi vanhu havadi vanhu kudzimba dzavo guys. Hai zvakaoma ende waita hako fungi. Zvakaoma. Ina maidu tiri vaZimbabweans guys, we are all human beings guys. Tinobatsirana zvina basa kuti kupi kana tukupi guys. Tinongobatsirana tishinda takaenda. Zvina basa izvo. Tiri vanhu vamwe chete chero zvikadini. Tiri vanhu vamwe chete. Ndazvo zvakachinja izvozvo. Azvo zvakachinja. Tingori neropa rimwe chete raMnangagwa iroro. Ndora tinaro. Tiri vana vaMnangagwa. Zvotodiko. Zvacho. Pakaipa guys. Pakaipa. Guys, musi wa 14 kune star party ya Lulu Edwards. Ghost nyika iyi. Kune star party ya Lulu guys, and tino supportawo. Tinokanda ma stars. Tino support because pane pamwe pakuti hapo Lulu anombomirawo nechiyo. Anombomira nevanhu vasikada pafair chaipo anombomira nejustice yazvo kutodaro haazonyanyi kuda hadi kuona vanhu vachidzvanyirirwawo guys. For that one sure munhu anofanira kungo appreciate kwawo anomaona anombomirawo nejustice zvokutodaro mbomira ini tipinde marobotsi ekunaya achungurudza vana vekuZimbabwe marobotsi aya maanzi machima maseku maroundabout ashungurudza nekuZimbabwe unachitaura kuti seku Losho gatatiradza ghost rakambopurisa face kupi ndotisingaitika izvozvo ghost akaziva kuti kangoziva face yake saka richiri ghost pakuti munomisa plus akangoburisa face yake matomisa parisk matomisa panjodzi kana riri ghost let you operate like a ghost like that kana azofunga kubuda mughost achabuda mughost anobva atochinja zvachose nekutovhara nekapeji kaya odzoka ave somebody else. Right now the reason for being a ghost is Chipoko after party is going to come from. Yes, that's okay. Kana dzenda ndada kudzokera kuvapenyu
akangobvera atobuda musaga chete chete akangoita zvenhingikiri akangobuda musaga chete akangobuda musaga right now zvavharana mumukuvadzisa oguvara kana chibuda musaga ngaangobuda ega akangoti zii ongodisappear mene tongofamba makuseni kusina page toziva kuti havabuda musaga as it is right now munomuraisa guys munomuraisa saka musi wa14 kwaita stapati uku regai tiche kusava indinazoti zvemastapa zvakatonaka ini guys hamuti munozvionawo sei ndinazoti zvakatonaka ini vanhu vachisapotana ini munozvionawo sei guys nyaya dzemastapati nhasi mokopiwa nhingi mangwana kopiwa nhingi mangwana kopiwa nhingi munozvionawo sei vanhu vachingokandirana munozviona sei DQ chaicha yaikuisira asi guys zvamunozoitawo so DQ yaikuisira masters guys kana pane munhu akadira star pasocial media apa zvataiona kudai so achikudirira ika DQ akadira star we star say star but amumbo appreciate guys vanhu musazodaro guys musadaro ini musadaro guys munhu akudirira masters we akudirira masters zvokutodaro kwaiko yenyu handina anondiitira star but ini handina plus masters angu amene zvakaita kuti akaita sei amene zvakaita masters angu anongikwanitira nitaza kuti anenge aripo asi mimi munenge musingamaoni ndakatonyora maemos kuna zukawo zvinhu zvacho zvanenge achingotaura ndizviwisisini zvanenge achingotaurira kachazogadzira ke kana akuda handina ini masters tongosapota vana vangu vari kuita zvemaster but izvozvo vatongosapota zvakanaka DQ akavasapota vedu wevanhu vese vakapiwa ndini munhu asina mbopa masters ndini DQ vanhu vese vakapiwa masters naDQ vakapiwa masters masvinu kwete masters masvinu ndofunga itongo pamwedzi wobhajita kana 500 pounds dzake dzokukandira vanhu masters but ndiye munhu amukade matotanga kuti ngatipei DQ because takudzosera favor you be returning the favor guys tara chokwadi kwakanaka chinhu ndiro chinoenda kunobva chimwe chokwadi chakangonaka zvacho imwe guys ndiye munhu akatanga kupai masters ndiye munhu wamukadei muchitotanga kutoti ngatimbomuitirawo surprise timbomupa masters kuitira kuti murove shumba nembamaka mangwana anodzoka nemanyawa achikudirira yakawandisa ndi mazvona akadira masters munhu uya dzotavadivomeli Judy atina masters ini man anobva akavesera windo bandakavesera patichivana kupana nawe mbomira ndipinde ndotize kuuk ibodo midwe tarenta aiwa atovhureka ndipinde thank you because ndopamira zvedu pasina ndoda kuvhurira oti vanhu vari selfish chekuti panhu anokuvhurira ndiani pana anovhura munhu ndinoenda topinda ipapo otidze kuuk izi gadzika kadzika pasi but guys DQ ngapiwe masters guys achida kumira pafeya chako chako DQ ngapiwe masters DQ ngapiwe masters guys DQ ngapiwe masters guys vanhu mese pai DQ masters DQ ita star party iwe kupechi kwako because moro mukoma masimba usiyeka mukoma masimba mazana mwedzi mazana hausi mutete nai ndikuona I see these days you are behaving these days mwedzi hausi mutete muri right chaizvo mukoma masimba hamusi nyanya kupenga stiri kuti wara hamusi kupenga mazuva ano zvokunyanyisa bhuku rebenzi rakapera zvakaoma sochopinda tokuonerera vedwe aiwa bhuku rebenzi aiwa apa masters akavadirira shema apa masters akavadirira zvokuti kusangomupawo havo kusangomupawo zvavo but nemi munoti havandishuriri vanhu vano kana vakachipakawo padriveway pangu saka indopaka painai guys kana ndimiwo hanya dziparking kuno dzinotonedza munhu akapaka padriveway yangu kuti pagedhi saka ndopinda nepai but this is not right taura chokwadi
This is not right. Ina ndichakwanisa kupinda akapaka pa driveway chepe pandopaka paka. Ndopinda ipapa. But munhu asadaro so. Shure yose iyi yemotikari yake iri panhingirikiri. Iri mugedhe mangu. But vanhu ngavasadaro. Hakusi kudhererawo here. Asadaro munhu. This is not right. This is not right. Chokwadi ndopapinda here papa. Kurizika guys. Shakira mukotarise uku panopindika here apa. Panopindika. Muna munhu mapikiro akaita. Wakapinda mugedha ndichopinda apa. Mira. Ndoda mumirira. Ndopinda. Andipindi. Inokweshera. Zvakangooma so. But this is not right. But zvakangoipa ndomumirira bamini ndotomumirira chete munhu iyeyi. Atora half yegedhi. Half yegedhi ndoyatora mufunge. Papa ndikuti kuti munhu chona ari kupi? Shakira tombobuda utra mbandifa nditofunga ndopinda. Mimi nditombobuda utona undiudze kuti masuro kwakamira sei. Atora half yese mufunge beso rese mufungira atora. This is not right. Buda. Zvobhowa mufunge. Apa murodhi mese makazara mota ndakana pekutopaka. Utarise. Tarisa kuona uku. Ndikuravera. Dabuda. Kusure kuri sei? Pautoda munhu akadzidza driving chako kwete kutenga. Uku ndikuona. Ndapinda zvemukuturudzu chaizvo guys. Inondorambe pane bhilo ndimunyorere tsamba. Ndipepe pane bhilo. Kudherera chako chaiko uku. Mira ndimunyorere tsamba guys. Mira ndimunyorere tsamba straight away. Yes, nandiri close to the hazard. Rega ndimunyorere tsamba. Rega ndimunyorere tsamba guys. Rega ndimunyorere tsamba. Kana timbotambi tichidaro. Mira ndimunyorere tsamba. Muyobvisa zvinhu zviweshakira. Ndinga kunotora nemesi zvikunungudwa kuzvinhu. Mira ndimunyorere tsamba guys. Kana ndimiwo moti kuite gogo. Kudla hafu yose kudai. Kuita mawana ndaita kupita zvokusenererana kuita nge ndichamukweshera guys. Kana ndamukweshera uyo ndipa futi mhocho. Kana. Pa driveway pangu ndakambosira vanhu vaviri ko zvinova kupaka uku kuti please respect my gate. Respect my driveway. Unogomuwana ipi naye brother? Unogomuwana ipi? Haumuwani unozoti apinde ipi munhu yaaripi? Nekuzara uno haumuwani unongosiya tsamba ipapo. Nditongosiyawo tsamba. This is not right. Nditongosiya tsamba. Inimwe musine guys umwe musi guys ndakaona baba kwangu vakapaka apo. Ndibva ndanopakawo pagedhi apo murodhi pagedhi apo guys. Ndikaona pakaisiwawo tsamba.
hanimona ndikaona pakaiswa wotsamba pamota kuti graduate rangu nhasi uri kutoisa wotsamba muridzi uripo uye ndiri panapa muitira tsamba chete hanimboregi hakuna urizi bhera manje haiitwe iyoyo haiitwe musa 21 guys kuSouth Africa musa 21 September kuSouth Africa kune samabhow iriko saka team rida kuenda kusamabhow guys batai maadmin fast vakutovhara muende kusamabhow pangobudikire here ndichiri palife ndinde kunokweshana ipapa pane mamuri kudhera wakadaro guys driveway yangu inoi kujarata kunoku chototoita kunokumba kwandakatoona kwakatoisirana zvimakamera guys vakaisana zvimakamera zvekugwira parking izvozvo izvi nokuti makanga wakabatwa pane kamera chindoda kuchiskrecha chimota mubva vaisira zvimakamera mapurisa anotouya uda kuti ndiitewo izvozvo kunoshuwa akani apa kuno kundigere nemaindia ndo ningirikiri ndo hanzi amuchauyi nendiriko hanzi kadzabhera zvitese hazvingoiti asanamboona chidzabhera inasi hazviiti asanamboona chidzabhera but hazvingoiti kaitinonamira pamota pakeva riparai watindonyera kuti kudini nawe magi please respect other people's driveway good day yeah matindonyera kuti kudini please respect other people's driveway tandi ndizvoka ndizvo taurai gasi taurai masdi alright yes right sati ndakanganisaka please respect other people's driveway don't block it please respect other people's driveway don't block it zviri rude here guys please refrain from parking ndorwa memusimbo imi don't block it ndobva ndaisa chihati and it's a bit unpolite okay saka ndongoti she don't block my driveway do not park on my driveway guys zvandichakura ndingodambura nhasi ndingochinja but ndinoda kunyora zvisiri rude saka ndonyora kuti kudii do not park on my don't block my driveway why don't block my driveway nonsense ina ndiro saka GMO ndikutoslima nditori padhaisi toslima nditori padhaisi ndatodarika do not hi ndiro good day please don't block my driveway andika please refrain from parking on my driveway. Refrain from parking in front of my driveway. All right. Please refrain from parking on my driveway. Fuck off nonsense. That next time ndokubuditsira futi. Next time ndinokubuditsira futi. Yeah, you guys. Please avoid blocking. Guys, please avoid blocking my driveway. Anyway. Can it me first? I don't know what to say. Can send us the message. You know say that.
chasera wewe. Azoredi havana kupaka padriveway vakabloka. Good day. Good day. Please do not block my driveway. Do not block, yeah, my driveway. My driveway. But next time tokuigira skida wangu. Please do not block my driveway. Yeah, thanks. Yachilisa pa screen. La hafu yose kudaro. Kuta kumedza hafu yose yedikikiri. Yasikana ntimire. Kumedza hafu yose. Kuti zviri pedyo. Iyo drive yachindoita zvekutosenererawo mudrive macho. Zviro ku UK. Available. Hello. Hi there. Who's the owner of this car? Huh? Who's the owner of this car? Okay. Dynamic. Hey, someone put on a chip to check on me like paper. Guys. I want to check on me like paper. Guys. And guys. Chile ni board drop and do zoka time. Gani board drop and do it as you do zoka time. I'm sick, guys. Love you guys.